Yakunyazobuda beta wakapinduza kana Africa to the world. Saka Makhidho titaoni minyaya vanhu kufori vana kukango meyoka nzimbe yango chembere zvakutoti chembere yakatoti idya gweli inodya ichinditengera tiketi gweli chi something pusi chi gambi gongo mukongo nematinji hadi vichishi nyasendiswa foreign nyazovhura matinji nyazosasaidi rasta murovi vanzi tiketi riripo rasta tiketi iri rasta 2 hours eating a fresh meat. Rasta. Don't be shy. Tiketi kwenda kwa America. Yeah. Rasta. Magwa. Amusakurobasi. Kana John Shop. Yeah, ndirandi. Fresh meat jamani. Ndanyora ticket akainzonzi departure arrival. Zvese zvakanyorwa zvese time yandosvika yandosimuka kuno. Pachirumini. Kwemi mami. Ndatongosvikanga nyangwe tisingaende kungosvikanga zvinouya kuno. Ayo kuva chakakutaura kuti ndidya beans first. Ticket riripo rakatonyorwa zita rako chairo. Inenge chaomesa bai. Musatambe netiketi. Inenge chaomesa zvinhu. Mwana tikumwe Roddie. Uto. Hello. Tumankazana. Hey baby. Ah darling. Karen. Hello. How you doing darling? Karen. How's you? Karen atakashuru. Kwemimi gawa. Yakora. Gawa ticket akatonyorwa onzi zita rako chairo. Aroti gawa chairo. Gava. Yakora. Rimuhomwe yazoponza. Samuhomwe. Sistoda yedu chisingade kunanzwa chida kukangwa chete we can service. Ayo, ticket ndekunzi London. Do you want eat a fresh meat? There is a ticket. Eat. Even nyango kare chinenga na 40. Tomomuda padhuze tombotaurana naye tokora kuwirirana zvimwe zvinhu sirizvo. Nai. Akukana izvi izvo zviri kudiwa chete. Yayu, Nyamanza. Zvinogona kuti netsei. Zvinotinetsei. Isi nyaya kani. Haisi nyaya. Iwe unonyadzoti bharura unyadzoti. Pachena. Akara kuti ameno muonera tunoita kuno kwaari chigiti. Muonera tunoita kuno kwaari chigiti. Pane ticket. Tisingadyike icho. Gwelazo. Ari chigiti. Kachoro riko korobara tiregerera kwayoka bono vanhu vatetichiona kuno. Hautonowe kuti ari chigiti. Vanhu vacho pamwe maybe vanhu vacho vekuno kwaniri singachigiti. Hey. Vanhu vacho. Koitengana kanyatsoshevwa chiri chauko overseas. kupiko States, Canada, Botswana. London. No, not Botswana. Not from Botswana. Not local ones. Koche Ghana, uchide Ghana. Koche Ghana. From Ghana, yeah. Koche ku Nigeria. Chiri special. Unodya sini. Sindurwa. Unodya sei chimwa. Licking. Wazenda kuIngland. Nyandu prata kaya. Nyatso.
saka iwo ndononzana vanyatsamutaurira kuti nyora tiketi rangu nezita Makhidho. aiwa chairo kapamwe pane munhu akutoshaya kutoita se macdonald ani saka vataurire kava zvimoko kuti kana muchida kudyiwa gweli vataurire Tiripo. vataurire I offer you my service. I can eat a fresh meat. Yeah, if you want. as long you are so small. You are from States, Canada. If you want me to come here, yeah, I can do it. Hey. go Yeah, I go. Shit, man. Even for a week. It's got bori dzikanyatodzikapo yo bori sitimabhuya kubvunza chimoko chekukana chekuengland canada kana kustates chakauti chikagweri tiketi 100 chikati idya beans ndokuendesa kunhiri liruva chiri hevi liruva hatibai kawani maybe it's 2 hours. 2 hours straight. Kana 1 hour ne 2 hours saka vataurire kazita rako kavaugara pamwe tiketi ogara rakatenga nozipomeri nyoka 0734 341 147 phone number Zimbabwe Harare Murehwa Zimbabwe Club Wedzera. Club Wedzera. Mbare 2nd Avenue. Kona mhlanga 2nd. saka zvimoko zvoda kudyiwa mabhinzi boys dziripo tine 2 sofa exactly yatorova lingi torova kutovezeveseka mimi wanyu outskate utorova No matter if you are 30, 40. akunokwativasi kana muri vekoko kutorova kupi canada america chiyatorova zimbabwe kuloko kana england overseas only not here in zimbabwe we don't take gweli but outskate we can take chauri kuti gweli chije pachishona chinozi beche rasta masekerera Avadasekera. saka muroecha Pindura mvunzo rako. Nyaya yekuyi. Hai. Nyaya yakaoma. zvinorovere basi Hai iri ndanyatsofungisisa. saka zvikudai kuti pane kaifu ka apanenge ifi always Dai paido. kozi pako pacho Dai vagadzirwa kana makondomu erurimi semukangwa pamusha. saka zvikudai kuti unogona kutongorurova kana pane kondomu racho Rikagadzirwa. It's all about skin to skin. Nyama to nyama. Eat a fresh meat. What you made in plastic? What's king muona ukatodya wakutorwa waya. Ungadya upfeka kuti. zvinoturu zvakafanana Hapana. even kukisa kubvunza makanzi nechimoko tiketi rako rekuengland idya beans unodya dzini handidye rasta dzini ndakatibuka kuenda Makhidho ati anodya Makhidho akadya akawanda mani Makhidho Kupi. McHenry. Akadyira McHenry. Makhidho azokadya akawanda Kupi. McHenry. Azana mushita. ausada wazviita Ndakadyiwa nakawanda. but uri prepared kuridya Yeah. sim eni chimoko chekuengland Yeah. kana chekuamerica Chero. sausage ndo inofanira kungodyiwa Tinogumira pa 40. pa40 Not more than 40. iwo nemakore manga saka as long achingokuendesa kuengland Yeah. Ndakakushira. Ndakabhadhara izvi. handiti wagara kuba Zvinenge zvakasina arume zvakatidza arume kuno.
zvakatiza varume zvikushaya varume kushaya varume zveingogura chingone mari ingotanga kampana kekuti kareka chikojoga handiri tiripo futi vataurire kazita rako zvakati Makhidho vanoziziva ndora vantoziva ukanada kugaatenga tiketi pinde paairport zita rako fana zita rako rotaura ripinde paairport taura zita charo uyu tadambomuzama bate ari kushota kadhati toreka ari tyike rauya rizii vari kushota kadhati kadhati ke ageze mvura ritashuma vakushota vhati anogeza kana paita dhiri but potential yanga iripo zvavo Makhidho maita but akazoenda kana foreign manyaka but Makhidho vataure kazita rako gara vakanyora pasi kavasikana McDonald McDonald from Zimbabwe McDonald kutua hapana kumbotaura zita rako street taura McDonald hawe anorova kana anorova ari kungonyara achita akagari pamwe nezvefeka unotorwa ka pachasa payoutube ka wakadhipa McDonald mtuo reka special kana 18 years zipi yangu inorera $460 kudzisa kuchikwa rangu kasaka unotodywa unotobhadhara indoda more than ticket iwewe kudya dzimba indoda more than ticket unongochengetwa ka anongotora mari inongopfuura mari yetiketi taura uda mari kuti udye dzimba ndingoda kuda zvangu 100,000 saka unodya anodya saka baba munodya kaini dura chini ari kudhura chii ungodhura sanodya makosti ndo awanda